Lupa kan dapet kan? Terus jauh tuh.
panel. Oke, ja. Kita semboyan. Walima munye. Kuona boy. Aparu jandira pasi papa. Ela munyeru. Mamunye. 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 Ada pemuda sangat suka dengan
emaoka yemendire munhu mukuru here Every Sunday.
tamam. Chimari, sorry. Chimari. Vakutobvungira vanhu kutamba unozvona. Vakutobvungira vanhu kutamba. Hakuna. Vakutobvungira vanhu kutamba. Vakutobvungira vanhu. Come on!
Vai kumani ndai siro. Ndevu yako wajua, kana watu mmoja vile banduka ni kwa location wautuza busimbe manje kamushika dijura yapo uinga ri kudistable ngabwe ya ngabwe Chico, why is not respect so much to Gavani Mukatu? Not respect, why to Gavani Mukatu? Wanguru wa Gavani Mukatu.
Atenda mkuru papo. Watu kundu wa. Tuwe shamani. Ane mazenga. Apollo Manu! Apollo!
Wanda tichakukashaya wakomana tokukangai. Ngatinde mangwana.